Prophecy ya Hubert Angel panguva ino yoita kuti varimirane mungano naPotungwarara kuri kuonekwa kunzi pane nhau yatikamboburitsa yekuti Hubert Angel pane allegations ake erape. Nhau iyoyo according to crime watch inonzi inhau yemanyepo, but panguva ino kuri kuonekwa kunzi Potungwarara ari kuzama nepanogona napo kuti nhau iyoyo ikwanise kuendera mberi. Sarabira mashoko buda panguva ino ari kuonekwa kunzi the ruling party ZANU-PF vangowanike yoga yoga yezvigananda panguva ino kuchionekwa kunzi generali zvavo vakangonyarara vachiona vanhu vachipandukirana. Ndombo subscribe like on the bell icon. Tipinda pahendo ye General Chiwenga revolution vakomana noposta this picture amuri kuona kudanyira chiti General Chiwenga is quiet and they are bombing each other. It's Tungwarara versus kuda Kwashtagurei versus Hubert Angel versus 2030 until the day Chiwenga will blow out his trumpet and see the Jericho incident regreva komana tomashika noitoko panguva ino ne Chiwenga revolution hendo ichiti aiwa Chiwenga ari kuona my dynamics asi kana kutombotora side ari ngozvi-excluda mudrama nechaos. Noda kuti these guys they are fighting each other. Vana kuda Kwashtagurei, vana Tungwarara, vana Angel vakona pe2030 but general ari ngofamba nekuti aiwa inini ndinorwira nyika yeZimbabwe kuda kuti mumwe nemumwe awane share. No developments nemapower struggles ari kuitika the ruling party ZANU-PF zvinonyatsa kubuda pachena kuti temperatures they are very very high. Zvinonyatsa kuonekwa kunzi people they might seem as if they are not seeing it or they might ignore it, but though the living truth iri kuitika on the ruling party ZANU-PF. Madevelopments atatimbokupakura muri Zimbabwe mbodidzai munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Ava pena comment section medu mbodidza mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Musawana subscribe or like pamwe chete nekutina on the bell icon.